Musoro wenyaya ndinayo nhasi unoti kana Jesu vasipo zvose zvinofa. Kana Jesu vasipo zvinofa. Kana Jesu vasipo zvose zvinofa. Kana Jesu vasipo zvinofa. Ndichaverenga kuna Johani chapter 11 verse 20 kusvika 44. Johani chapter 11 verse 20 kusvika 44. Zvino Marita akati achinzwa kuti Jesu wouya, verse 20, akaenda akandomuchingamidza, asi Maria akanga ari mumba. Marita akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Verse 21, Marita akati kuna Jesu, Ishe, dai maive pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Kunyange zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari, Mwari achakupai. NdiMarita uyu. Verse 32, zvino Maria akati achisvika kuna Jesu, achimuona akawira pasi patsoka dzake, akati kwaari, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Marita naMaria vaive mukoma nomunun'una. Tinoona pano pavhesi 21 tanzwa kuchinzi Marita akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Panapa pavhesi 32 tiri kuwana zvekare Maria ari kuti, Ishe, dai maive pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Zvotiratidza kuti inyaya yakatotaurirwa namumba kuti kana Jesu varipo, Razaro haangadai akafa, dai vanga vari pano. Kureva kuti Marita naMaria vaizviziva uye vaigutsikana kuti Jesu kana aripo, Razaro haingadai haifa. Right, verse 43. Akati areva izvozvo, akadanidzira nenzwi guru, akati, Razaro, buda. Akanga afa, akabuda, akapombwa makumbo namavoko nemicheka yokubwiro, nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwavari, musunungurei aende. Pandiri kuda ndepekuti Marita naMaria vari kuti dai Ishe manga muripo, hanzvadzi yedu ingadai isina kufa. Vose vari kugutsikana kuti haifa dai Jesu vanga varipo. Iye abuya anoti hanzvadzi yako ichamuka. Marita kuti andoziva kuti ichamuka mazuva ekupedzisira, ukaiwa ichamuka. Marita akangati, aiwa kaishe, ndinoziva kuti kunyange chamuchakumbira kana nhasi Mwari vanokuitirai. Kuti mukati maMarita maive nechinhu chokuziva kuti kana Jesu vakangouya, Razaro unomuka. Razaro wakamuka. But wakambenge afa sei? Wakanga afa nokuti Jesu anga asipo. Jesu anga asipo nechikonzero chaJesu, nechikonzero chipi chaanga anacho. Hazvinei kuti muupenyu hwako chikonzero chaisa kuti Jesu asabapo ndechipi. Zvichidai Jesu ndiye ambofunga kukusiya kuti akuone kuti unodii, zvichidai iwe ndiwasiya Jesu, but kana asipo unofa. Kana asipo business rako rinofa. Kana asipo mhuri yako inoparara. Kana asipo zvipfuwo zvako zvinoparara. Kana asipo future yako inoparara. Kana asipo zvinhu zvako hazviiti. Why? Nokuti hapo. Asi kana avepo akadzoka ukamudana akauya, nokuti Marita naMarita pa vakatumira kuti munhu uya wamunoda ari kurwara. Jesu akadileya ne4 days. Adileya zvake avuya. Handizivi kuti ngakuti kudileya here, asi akazouya. Avuya, Razaro wakamuka. Kureva kuti kana ukaona kuti zvinhu zvangu zvafa,
nokuda kwokuti Jesu hapo, kurumidza kudaidza Jesu. Tine kumwe kwatakambotaurirana tichiti akavata Jesu dambudziko rabuya, mhepo yabuya, vanhu vakamutsa Jesu akarayira mhepo ikanyarara. Kureva kuti kana chafa chinhu, chingave chaunoshandisa, chingave chinokubatsira, ringave business, ringave basa, ingave marriage, ingave chose chisasaiti, ukangozviona kuti chaita nokuti Jesu vanga vasipo, kurumidza kudaidza Jesu vabuye. Kana vachinge vauya, chinomuka, zvinomuka, vanomuka. Business rako roita zvakanaka, zvinhu zvako zvose zvoita zvakanaka, Mwari vachikubatsira. Saka kurumidza kudaidza Jesu avuye. Kana avuya, zvinomuka. Kana Jesu asipo, zvinofa. Handidi kunyepera, asipo zvinofa. Asi kana avuya, zvinomuka. Ukarega ari kure, zvinoramba zvakafa. But kana ukamudana, anovuya. Haanei kuti zvave nemazuva, haanei kuti zvave nenguva, haanei kuti chirwere chako chave nenguva. Kana iye avepo achida kuti umuke, unongomuka. Kunze kwokuti kana atara, riri zuva rako raakatara kuti apa wafa, unofa. Asi kana zvaitwa nokuti iye anga asipo, unomuka. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari varopafadze shoko ravo. Tisangane kune dzimwe nhaurirwana dzeshoko raMwari kwakasiyana siyana, tichinzwa shoko raMwari kubva kuvanhu vaMwari, kubva kushoko raMwari. Nezita raJesu, amen.